Jira chaipo. Mbuya. Atete wait. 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 Mbuya. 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 Aiwa, dzokera futi. Tangwena. Ndikakuudzai kuti ndiri shumba inomba munoramba kuti majira awa simboti aya haagarirwi abva tunda mchembere wanu uyu mtundo uyu cha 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 panopisa apa. Takatoda kuzwa kuti iwo ari kuda kubatsirwe panhau dzavo here dzakadai ngedzeuroyi, ndo panoti abatsire panhau dzeuroyi kuti zviro zvavo zvinokubviswa. Ari kubvuma here kuti ndo pane nhau yavo? Ini handinati muroyi baini, ndakamupume pangu kuti muri muroyi maikuru inini, asi chiremba kuti kwazi muri muroyi imimi. Zvendakataura ndozvoreva kuti chiremba panapa muri kuzvibvuma here kuti muda kuti mubviswa uroyi hwenyu? Chovani padhuze. Aiwa, wana baba ngauye kumberi. Aya diwa na baba sitiri yako. Awa simudarira. Abuya. Pisa. Wana vanobva vatanga kuzingaira kunge asingachanzwi maningi. Baba, bambo akamirira dare renyu ndiyopi? Akamirira dare renyu mukuru ndawapi? Baba. Chovai pazasi. Chovai. Pindai mese pajira rangu. Iwe nyatsopinda pajira iwewe. Une mhanza iwe. Pinda pajira. Kangorigarira chete unenge wakutapidza tambo dzacho. Makadini vabereki? Oimwe ndimi munoona nezvekunyora nyora. Muri mupurisa wamambo. Mupurisa wamambo ini ndakamirira saidhi yekumusha. Ndiwe uri muzukuru? Kati muri baba muri kuti imi. Chasishwa. Dzidziko rekubaba. Ndi baba na baba vakagara pamberi apo. Tisu furandirana na baba acho. Muri baba? Saka makadai so mukuru ndiani pane? Pane madziko mairi vana. Mukuru ngawa. Mukuru wedu padziko redu ngaava. Dzinza iwani. Mitupo yenyu iri kusangana kuno. Haisi iwani. Panapa pari kusangana kuita madzinza 2. Vane mitupo yavo yega. Nemitupo yayo wedu utedza takadai. Panapa pari kuita madzinza 2 panapa. Ari kupinda pana. Ichokwadi. Mitupo iri kuita miiri saka ndikuti manje. Uda kupinda mudare ndo. Uyu ndiani wenyu? Ibaby. Mukadzi wavo arume ayo awa. Mukadzi wenyu imimi? Bhebhi redu tese takadai mukadzi wamukoma. Munin'ina wenyu aripi apa akarara? Kwa vari kumashure avo ndevapi? Iyo ndidhiraivha wedu afamba naye. Uyu mudzimai awa nababa vafuta. Asi uyu ari kupumwako? Ya. Uyu ari kupumwako? Asi uyu ari kuti aiwa ini handina chaanoziva pe. Ndi dzaitanga kukakata makata. Yabva tanga kukakata makata. Nganganga. Iwe hama dzako ndedzipi? Ndizo idzi. Ndima yake yamirira semukazi. Tavemirira hanzvadzi, hanzvadzi yedu. Hanzvadzi. Hanzvadzi ndiye semukazi. Semukazi ndiye tete. Saka imimi muri 2 moya komirira tete. Apumwa kumba kwearume wawo. Ndizvo chaizvo. Mamusi kuno tete ndimambara here munoya kumirira zvinhu zvisina kutsarukana. Muchamuramba dare razvimbira uyu muchatiza. Ya good, awataura shonaka here. Good. Kunyangara kunaka tinogadzirisa tiri papi. Hakuna musha unoputsoke kuti mukadzi apisa muriwo. Nhasi apisa, mangwana anokanga wakanaka. Handizvoba? Mazuva ari kuita sei? Ari kuenda. Wakomana magara mukati medare, asi dare rangu rine kupumhana kwariri kutekaidza owo mukati medare renyu. Ndaona musha wenyu wanoita gakawa, asi waita gakawa kudai. Asi dare renyu ndaona kumasure kwaro rine wapostori kana kuti madzichiremba. Woita seadenha nyuchi, asi adenha nyuchi, woita seanodzoka mumakwati kudai. Sare wamoto wakupfuta, kumberi wakutekaira kuenda. Asi nhasi uno kune matare ekupumhana ari kuramba akatsvuka pamberi apa. Asi mukupumhana uku kune hondo iriko iri kufanira kunobereka maripwa kana kuti kuripana kunofanira kunodini kunobuda. Ndokutaura kuri kuita chinyi mukomana wangu panapa. Handizivi kuti tingarambirane here rinotekaidzwanwa iri kana kuti randinotaura, kana kuti pamwe mukomana uyu akurasika. Asi kana akurasika rutangira padare renyu iri. Nyaya yenyu iyi ine mamwe matare evamwe wakapfuura wasina kupfuura nenzira dzakanaka ba waakutaurwa nhasi unoyu wangangodaro wonongedzera wekwenyu mukati kuti aiwa uyu unozviziva, uyu une chekuita, une chidimbu chemasoko aya. Uyu ochiti aiwa handina randinoziva, handina randakabata ba, handina chandinoziva ba ini pamusoro penyaya. Chokwadi. Handizve. Asi kuvarume uku kune umbowo hwemazwi 1 2 3 anotozirikana pamusoro pechiitiko chenhau idzi, pamusoro pechiitiko chenyaya idzi. Asi kungoti iye murandakadzi wavo haatangikiba. Inyika inotyisa, isuperpower pamashoko. Amen. Kodairai kana vanhu vamwari. Amen. Izvozvo vamwe vakuti hana dzitori mumaoko soto tatanga. Tatanga. Anotobata. Yatatanga. Aye madena oshuwa, madena gebhuza. Ngadene gakama mukuru wematsanga. Fana mune chiwindi wafana. Muchamama. Ndodzosera. Ah, hey, turetiyo. Munosara kuzokoka zvombo manaka wafana. Saka tauye pana kuramba kudotidzosera kwemaoko, tikadzosera kwemaoko tinourayana. Saka tauye pana tibetserei. Tikadzosa zvemaoko tinourayana, saka kana pana Musharukwa. Nawi ndakuudzai kuti ine dare riripo rine chekuita chekufa kwevamwe, ndizvoka. Asi nhasi unoyu pane bupuro nemhepo dzemidzimu dzaakutekera mumashure dziri kuzama kunongedzera nokutaura, asi pane gakawa zvakutekera kuenda kobata netuwana tuduku turi kuenda kuzvikoro tunyainyai. Muri kunzwa zvanobata kuwana wadiki zvakutaurika, makwahi hai amadhimoni enyoka amasaramusi azvazvinyi zvakubuda pachena. Hai kuti kiringi ndimuchembera akati wani handina chandinoziva baini, hapana chandinacho bainei. Iyo mwana mudiki unodeiko mukati medare renyu? Iyo mwana uyo unodeiko mukati medare renyu? Seiko muri kuisa mwana mumhepo yakaipa? Seiko muri kulemedza mwana so nai wakuru naiwe muchembere mwana uyo ndiani wako? Ha? Hanzi mwana uyo ndiani wenyu? Mwana uyo ndiani wenyu uyo? Wangu mukororo. Mukororo wenyu. Mwana wa baba wenyu. Eh. Wa mukororo. Ha. Ane dhuku chena uyo nemi ndiani wenyu? Mekuru maini. Mekuru na maini. Imi imi. Wakomanaka. Ndiri kuona tambo dziri kusimuka kubva kuna muchembero dzori nekunobatawo. Ndiri kuzama ndikutadza kunzwisisa kuti ukama hwavo vanhu ava chii chaizvo chaizvo. Asi moto uri kubvira uchinobata kupi uku. Uchibvira uku uchinobata uku. Asi wanobata uku manje. Boy. Boy. Ndiri kuona nyoka so dzakufamba famba. Dzifamba famba. Taure so. Taure. Tudai so nhasi tayaniki nhasi zvazoti nhasi zvazoti nhasi kuita kunge mafilimu so nhasi ba mangwana ba wedza ba zvakopfupfurudza vana vadiki. Zvakopfupfurudza vana vadiki. Ngenyi? Naiwe muchembere. Nai muchembere. Chii chiri kuitika kuti munobatana nevana vadiki? Seko pari kuita hondo yemoto rusimuka rubva kuchienda kuvana vadiki. Saka zviri kutondirwadza. Ndiri kutorwadziwawo. Ndiri kurwadziwa. Nyumba yangu iri yega. Nemurume wangu uri ega wakatofa. Nditone dambudziko. Dambudziko guru chaiko vanoti nenini toi toi. Kuti kunyepa kwemuri kutaura uku. Toi toi chaiko. Toi toi. Regai ndikubatsire iso pachikuru. Batsira. Ndibatsire pachikuru handizvoba. Batsira. Regai ndibatsire pachikuru. Ndara. Regai ndibatsire pachikuru. Handizvoba. Uyu munhu yoda kubatsirwa uyu. Tete wenyu une dare. Pane nyora dziri pamusoro pemuviri wavo. Wazwa. Asi waita nyora dziri pamusoro pemuviri wavo. Tete wenyu uri kutorwarawo. Iye paanorara kudai ane vanhu vanouya paari achitomukawo achipopota achitukirira. Ane zvaanoona masaramusi aanoona muchembere uyu kana awata. Muruzwa pamwe pacho achitotadza kuwata. Muruzwa saka hondo iyika iri kumushandisa, ari kutoshandiswawo. Haatoidiwo, haatozviziwo kuti ndiri kushandiswa. Asi kuitaura murudo pachiwakiridzo pachikuru tinoti tete uri kushandiswa. Handi murunzwisisa? Murundinzwisisa here? Murundinzwisisa? Iko kuti tikwanise kusvika padendemaro patsime murudo. Imimi manje pamuri kupisana naye ka muri kubva maita sekunge iye anozviziva atoita ari kuziva so. Imi musiri kutozivawo ba kuti ari kushandiswawo, ari kutotarara, ari kutotambudzwawo nezviro zvizvo, haasi kutozvidawo ba. Panzvimbo yekuti dai imimi makati uyai tibatsirwe tiri papi, tiri pamwe chete, kwete kumuti sototo momufumura fumura kuti anga ari kuita ari kuziva iye uri kushandiswawo. Ndiri kunyepa here mwanangu? Ndiri kutaurisa. Ndiri kushushiswa. Handina rugare ndiwa. Kunanire ndazoite mukadzi ndega, amwe akadzi aripi. Inotochiite mukati mwarume ndega ndega we. Ada kundicheka here anhu aya? Ndochiite zvekudini? Gume yakadaro ndizuro. Ndikati chinyiko? Asi mufunge kuti ndainga nerudo chikafu chaidya makangana kwapa. Alright. Chikafu. Aiwa izi mosha. Dambudziko ngerekuti pane nhau yenyora iri pamuviri wenyu. Ndo iri kudaidza tsvina yese yekuti mupungwe muchembere. Mazwa. Saka nyaya iyi ndo yako kunetsai kuti muite jambwa rakadai. Nekuti pachikuru ndiri kuti dai bhachi ranga rakumurwa. Nekuti chakunonetsa mhepo iya iya yakoenda kobata kuwarora nekuwazukuru kumakobuda uko manje. Apa muri mupenyu mai. Haupaoni mai. Panozomira mushere naye mudhara. Kana ava vari kungomirirawo asi vari kutotyawo futi kuti ei kubata wakangwara Dorofiya. Kubata uchiti asi ya idzo dzati dzako dzacho dzinotoziva kutoti kuti dzirambe manje zvakaoma ngedaipa kaipa. Pari kupisa mudhara. Pari kupisa mudhara. Pari kupisa mudhara. Pari kupisa mudhara. Waruzvizivawo kuti magetsi kamudhara. Wakomana kugarawo padare asi waruzviziva kuti kwanza hatisi panova. Hapagariki. Unomanya wega usikazototaura munhu kuti ndakwenda azviiti unondokupe kwenda. Zvino pachikuru warume nekuti dare randiri kuona tasana nemusikana uyu tinogona kumushaya pamberi apa apondwa nekuvhiringwa. Saka pandiri kurigadzirisa pachikuru dambudziko kuhanzvadzi ririko handizvoba. Asi chandiri kupiwa panapa pane nhau yenyora dziri paropa remwana wenyu. Asi nyora idzi dzakunogadzira mhepo iri kushandisa mwana wenyu. Handizvoba. Mhepo yanoshanda kudai yakubata basa kumushayi varume nekumarudzi aya hawabonera. Amen. Kuti uzoone zvaakubuda pachena soka wakabva nekule vanhu vachiita shuiriri shuiriri shuiriri. Sure. Tucheche twakwara tukuru twakwara kusvikira izvezvi kwane mhepo dzaakubuda mwana dzichibuda semadhimoni, dzichibuda sechinyoka, dzichibuda semazizi, zvese zviri kuitika. Handi gumba randiri kutaura mai. Muruzwa. Saka pachidimbu uyo anofanira kuti ashandirwe abviswe nyora dziri ipapapo ndo dziri kudhonza tsvina yese ichitapukira mumusha. Haana kutotemerwa achitodawo ba. Hadzina kugara paari achiziva. Ndida kutoti atobatsirwa agurunurwewo nyaya idzi. Kana yarupo kana ake achiti hahe hahi nda nditete wenyu asi isimbi yakaoma. Haane nharo imbitsi chaiyo chaiyo ngekuGermany. Ndatitenda here kakuti ndatimubatsirwe. Handiti nditotaura kutoti nyaya yacho yakaiswawo musingazivi. Saka iwe nharo dzako dziri papi panzvimbo yekutoti dai uri kutopururudza kuti ndikumureiwo bhachi. Uri munhu wangu. Uri munhu. Saka inini ndiri kuti ndiregere kuti moto uri kuwiruka kune awa ndoupfuudza wakadaro. Ndiri kuudzikamisa kuti aiwa wanangu muchembere kushandiswa zviri kuitika mukusaziwa ba. Mirai tizvibvise togurunura. Handizvo here? Mosara nagogo akachena. Handizvo ba? Ndizvo. Parudo murudo murudo tisina kukana tisina kukenga nekuti kana dai tikati endai kumba kwenyu aatokutambiriwo ba uko ngekuti iwawa nyora idzi iwawa idzi dzinoendawo futi nekuanawo uko maikani inova mukasihiwa bai. Nyaya yanetsa apa ngeyemashiripiti emadhimoni huroyi huri kuteka kushingaira so ndo nyaya simudzawo rume dzavo. Ndikunyepa here driver? Ndikunyepa here bambo? Ndikunyepa here? Ndikunyepa here? Ndikunyepa here? Chokwadi. Ndikunyepa here? Ndizvozvo changamire. Ndikunyepa here? Asi wauya mushure mekunge uyu ati handina zvandinoziva, saka mambo agumirwawo kuti munhu wangu ari kuti handina zvandinoziva, ndinofanira kujerwa. Zvinoda munodzosera kuna mambo, munotaura kuti mambo munhu wenyu wanzi wakasvipa, une nyora dzaari nadzo dzekumuka, akasvipa mbichana, dzinoda kubviswa, dzodzingwa, dzourayirwa, wocheneswa, wozorwe dota, urege kushandiswa. Musamuroweba akushandiswazve, kushandiswa kana unogona kushandiswazve. Ndiko kutaura kwechikuru kuti nyaya yedu igadzirike zvakadini, murudo murudo so. Mazvibata? Tawirirana? Kana iye vanoshandwawo, dai makasodaro kumashure kuti aiwa gogo uyai tito timubatsire. Munoziva kuti munhu mukuru azonzi pamusangano wakuita mweya zvinoti pakanganisika. Zvinobva kuti pamusangano bva kuti iwe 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 unongedza president hazvizoiti, unobatwa nemabhodhigadhi hazvizoiti. Saka imibva mabvura kuti osokera muchembere akakurerai, muchipiwa sadza, muiwareritira, vamamufumura pakazara vanhu. Zvafanana nekumusimudza roko pamusangano mvura kuti kundi onai hana bhurukwa, onai onai onai. Ndizvo here dii muchembere? Saka michembere inyora dziri kushandiswa paari, anoda kuti adzitobviswewo. Handizvoba? Nyora dzacho dzine mabasa adzo, nemabasa adzo nenyora dzacho tochenesa muchembere dosara akadini? Akachena. Asi manje pane pane nyaya manje. Awo vamwewo akazotemwa ndari awa wachazondomukawo izvitaurirawo nyaya dzawo apo hatigoni kupavhara kuba ipapa. Saka ndiri kutaurira mambo zvekuti pane pamwe pandisingazogoni kuita chinyi? Babadzira. Apa ndingaite magiya ekuti tikwanise kusvika pai padura, handizvova? Asi apa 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 mudhara apa panozondinetsa ngendaa anenge akanzi handiniba. Anozozvitaurira kuti munhu akandibata ndeuyu, munhu akakonzeresa ndeuyu, ndeuyu. Iyo inenge isisiri yaguba iyo. Iyo teta kuda kumirirana wawakatadzira newe mutadziri muri wangani? Tonzwa kuti mazvisana papi? Handizvo here? Ndizvo. Pirigado. Ndipe mubvunzo wako. Ndada kukumbira kuti pandijekere kuitire kuti patichadzoka ichi zvinge zviine anza yakaratsa kujeka kuti twaso, kuti panobude nharo dzekuti handizvizivi, handini. Nyora idzi inyora dzinosenze basa rei? Panozonga kungoita usiku usiku anenge achimboite basa rei? Kuti zvidzoke kuine rakazara kwetiri kudzoka iyi. Because handi kutanga ba kuti nyaya idzi takambodziita chirafana tikatomborare musango chihema uyu mota dzafa kusango. Tikamboya tikamboendazve asi musi uno anototi handizviziba zviro zvizvi. Saka ndoti pajekozi mumwe nemumabhukuzi kwenyaya dzei dziri kuba kwekune mukati dzeuroyi zvapera. Nyora dzakapera. Uda kubvunzani izvozvo? Handizivi. Mhinduro yekuti uroyi yapera. Uda kubvunzani? Iwe unoda kuona kwadzakabva? Ndichauye kumba kwako ndogadzire bhatani nacho. Kana uchida ndinouye. Handitoona ndichibata amwe. Ndinyatsa kuarongedzera. Uri ndinochinja kani? Pane zvandaona apa kuti hondo iyi mamiriro ayaita tinorasikirwa nemunhu unopondwa neushungu hwamumhuri nekutambudzika kwachi kwaane vana. Handizvoba. Saka hatigadzirisi nyaya tichipara imwe nyaya. Handizvo. Kuti mai muroi togadzisa tiri kumupumha nekumurowa. Tichagadzisa yauroi but kumurowa kwataita kuya kuya ingozi futi yasara pai mashure. Wapaona here? Saka sevanhu vanoziva matare tofanira kugadzirisa zvakanaka. Nhau iri pana mai ayo inyora dzawakatemerwa usingaziva. Ndo nhau dziri kunetsa. Iye kana akaramba hake nadzo ikaindi yacho amen hake. Ndamutaurira pachikuru chakanaka kuti ane nhau dzenyora dzakatemerwa muropa rake dzinofanira kuparwa nekubviswa paropa rake kuti aite zvakanaka chete. Kana iye achipikisa kuti aiwa uroyi hwangu ndinohuziva handi hwenyora ba anosununga kutaura. Kuti hai inini hwangu ngehwechokwadi, ndehwenhunzi, ndehwendege, handichitsvaba, ndakafumura wakawanda. Ende kuda futi kutekenya kuti zvibude paari, kuda izvo ndinozviita futi. Kana ndikada kuyaumba kwenyu achivhaira zvinobuda, anoita magondo ega uyu. Zvino tine tuzonyara manje kuti wakomana maawa manje zvinozozirikana pasirese manje, hatizodi kudaro ba manje. Saka tinoita kuti chibhabhadzira wakuru wedu awo kuitira kuti mangwana tizosara tine mupfuri. Handitoba mudara, kana dai iwe ukabvunza waita mhombwe wadini, asi kuti baba wedu handitoba, zvinopera zvichisara zvimwe. Handizvo baba hachinjwi, handizvo. Kana nhasi akauraya munhu uyu tikaripa ngozi tikapera, tichachinja here kuti handi baba wedu? Ndibaba basi, handizvo. Muchembere, pane ratinopokana here pakukurukura kwandaita kana kuti patinopikisana? Maziva here chikonzero chiri kuita kuti mupumwe kana kuti mubatike kune dzimwe mhuri? Mataura kuti ngewekuisirwa ongo. Saka mukauya ndinobvisa, unga ndozvendazwa ngokuti musoro wangu watenderera. Aiwa manake, ngekuti kumati toitoi usikareri unoimandei inipo papo. Ndosaka ndakuudzai kuti uda kugurunurwa ubviswe, munenge kuramba murunzi chinyi welo helo helo, andoti keyo ndiye, andoti ke ndiye, andoti ke anzwa mudumbu ndiwe, ane fulu ndiye, atadza kubereka hake ndiye. Saka ndataura zvakanaka kuti aiwa sanyanye kumushungurudza aba nauiyi ainotoiswawo achidaba akatotemerwa asingadini, asingazivi chishai chaiswawo munhu asingadini, asingazivi. Chatofanira kuti mushande mune zvakanaka, tobvisa chidzokere kune waridzi vakapa uyu bhachi, uyu asare akachena. Kana mukafamba hamumubati futi. Mazvita muchembere, mutupo inyi mazvita chirando kwadi kwadi chirando. Asi ipo papo zviri kundishushira. Tosaka tati zvichikugadzirisei? Handina zvechekuita yese, ndine mari here? Murume wakafa, ndinoionepi? Aiwa, inzwai manje zvamunoita, chiita isoko. Handiti tina mambo panapa nehanzvadzi, chiturirewo hanzvadzi dzenyu kuti riri kutaurwa iro, todzosa futi kuwana wenyu kuti vanangu rataurwa marinzwa here? Ndiri kukumbirawo, ndiri mai wenyu, nyangwe ndakashata, ndinokumbirawo kubatsirwa kuti bhachi riri mandiri ribve. Ane peni ane chinya ndina mari bandokumbirawo zvigurunurwe ndichenewo. Tawirirana? Chizvisai kuhanzvadzi dzenyu tichiri padare, zvisai. Kuhanzvadzi dzenyu itai kuti iro riri kutaurwa iro, ana sekuru wauya vakakumirirai. Kunakirwani kushata kushatirwani ndiri kuzwa. Chisvisai kuvarume venyu, kumhuri yenyu svisaiwo futi. Mwana baba iro hanzi riri kutaurwa iro, dairai. Muri kuda kubatsirwa here maikuru? Muri kuda kubatsirwa here? Awadaira hanzi tazvinzwa. Saka hanzi muri kuda here kubatsirwa maiguru kugurunurwa nhau yataurwa? Aiwa, aiwa, muri kubvunzwa panapa. Regai tibvunze, ini ndobvunza, handisi kubvunza ba kuti dambudziko guru mambo wangu izvi ndine hondo mwana wemukona urapo zvikatanga panapa ka munoshaya chichu nzvimbo pana hazvinimiriri zvakanaka ba zviro chaicha ndakaenda kumusha kuti tizosvike pakuziye kuno ndichisi ndakasiya mwana ari paruwanzi bangu iri mutaundi zvisina kumire zvakanaka ba oenda kushika ndiri kumusha ndikafuna kuti mwana zvatangazve ndikasvika pakuya tikatore mwana tikaenda kunoku zvisina kumire zvakanaka ba asi iwona ari kubuda pamwana kupi iyewo unozonditora panapa saka tinoda kuzwa kuti iwo Ari kuda kubatsirwe panhau dzawo here dzakadai ngedzeuroyi? Ndo panoti abatsire panhau dzeuroyi kuti zviro zvavo zvinokubviswa. Ari kubvuma here kuti ndo pane nhau yawo? Ini handinati muroyi ba ini. Ndakamupume pangu kuti muri muroyi maikuru. Inini. Asi chiremba kuti kwazi muri muroyi imimi. Zvendakataura ndozvoreva kuti chiremba panapa. Muri kuzvibvuma here kuti muda kuti mubviswe uroyi hwenyu? Saka ndati inini handirowiba. Eho, iya, ino ndochitende chendisikambotine kuziyerako. Ndochitendawo eh. Pamusoro mbuya. Mbuya, mbuya pamusoro. Nhau iripo ngatidai. Bazi ndichiremba imi muri kushandiswa hamutozvidioba. Saka zvemusikazvidioba imi chitaurira varume wenyu kuti ndibatsirewo ndibviswe munyama wendinani wendinawo. Mazwa. Mochidzoka futi kuna varume wenyu yamwataurira modzoke kwetisu vazukuru venyu. Modzoka futi kuna vakorore wenyu kuti vakorore wangu we ndiri kubatwa nyoka nyora dzindakaisirwa ndibatsirewo ndijeke ndiite mbuya anorurama. Mbuya dzokai pajira. Dzokai pajira. Mbuya dzokai mugare pajira pano. Tambo dzakupisa. Musagara pasi basi garai pajira apa. Zviro zvese tiri kunyora panapa. Pajira. Mbuya dzokai pajira. Adzigare pajira. Ape mukana, ape mukana, ape mukana. Basa renyu pajira. Pamusoro idare. Munopajira. Pamusoro idare. Pamusoro imbuya. Bazi imimi. Handi uroyi hwenyu makatsvaka dai. Makatoisirwawo. Saka isusu Angaiswa pajira mama. Gara pajira. Makaisirwawo kuside baba. Gara pajira. Saka imimi nevarume wenyu akaya. Gara pajira. Nana baba. Washataurirana. Wochauri panosara ngepapi. Woti ngatibvisire mukunda wani wedu. Aya woti ngatibvisire mukadzi wani wedu. Imimi totarwa vazukuru venyu isusu tokumbira kuti tibatsire mbuya wenyu moda here toti hongo toti mbuya yedu abviso chenyi kwete kuti imimi ndimi muda kubatsirwa ndimi mutanga kuramba nazvo. Saka muri kuda uroyi. Saka chinonakidza kuti mubude kumwana mudiki aitadza kuenda kuchikoro chii? Mbuya dzokai pajira. Musati bwaba. Musati bwaba. Kuti hondo iyi ine mwana mwana akakuba kwangu. Saka kana manje vachisa kumazvazosimudza matemo mangwana. Handetsi utema ba. Kana mafaiza kuita. Wandina ndichati ndizvo zviri kuitika. Imimi bvumanya munotonekwa ndeziro dzemuchiro yangu. Mbuya, musatarisana uyu wawe. Tarisana nenini muzukuru wenyu. Tarisana nenini muzukuru wenyu. Mbuya, ndinokumbira kuti mukwenzere pajira apa ndika. Makwenzere pajira manjika. Totarira kororo renyu kuti batsirai mai kuti achene kumhuri yenyu azonaka mangwana. Ndozvandiri kukumbira kuti mugare pajira. Mira, chiri yangu naiwo tega tiwirirane. Ndatipedzana nawo. Chisimukai ndini muzukuru wenyu gogo. Simukai uye pajira chaipo. Simukai amira ndakatsokuona. Aiwa, aiwa, mwati pane renyu. Unofanira kusara gate. Mbuya. Atete wait. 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 Mbuya. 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 Aiwa, dzokera futi. Ndaiona weti. Hero hero mwana wa mutaro. Hambai hambai amwe akadzi akazara ikumba aroi chaiwo asvika ari taurai mwenyu kamushazi ani ona ah hakuna kundondishungurudza tangwena munondishungurudza ndikakuudzai kuti ndiri shumba inomba munoramba kuti majira wasimboti aya haagarirwi habva atunda muchembere wanu uyu mutundo uyu cha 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 panopisa apa une mafaniki mafaniki pirigado asi mabatiwa mabatiwa ore ndingatichiite so muchembere wangu tokumbira kuti mubviswe nhau yamuinayo kuti musare makachena. Handifungi kuti basa iri mungarideba ndizvoka handitoda kuti mubude kuwazukuru zviri kuitika ba izvo handi ndizvo toda kuti tigadzire murege kubuda kuwazukuru musare zvakadini zvakanaka handizvo here saka chipanganei nevarume wenyu muchaenda pasaidi motaurirana mobva pamachira angu aya machira angu aya matoasvibidza maatundira andinodzidza kuti munhu akatundira chinhu anenge arozama kufumura zvino apa handichazivi kuti mamuri kutundira kwekuita sei zvapisa ka zvabva zvatsunhura kwese kwese ka saka manje katiitirani izvozvo ba manje ehe mukadaro ndikazotora mugoti mai ndoita mhiko yangu manje zvinonyangarawo ndadini hapana zvamaita apa zvematundira jira papisa zvamasvika kuita weti ko weti yabuda neikwe chii chaitika iweti yandobudawo yega handizvo zvamuri kuda kuti nditaure aiwa madii kukumbira kuenda kutoilet kutoilet ino kuti enda waite wadanoni yandobudawo madii kukumbira zvemoenda kutoilet zvakanaka ndochande kutoilet iyo yabuda iyo yatobuda yabuda yega ino ndaibata yabva yapunyuka kandege yabva yabuda weti Alright, chisimukai pajira rangu vakomana endai mupangani tomupedze iyi pane zvimamambotaura munoda kufudza ngani tida kuenda kumwe kai pandisina nguva refu pamusoro chiremba aiwa pamusoro chiremba kwakukumbirwa kuti izvi tauchikumbira kuti ana baba chipi nemukunda wavo ombobuda tombosara isusu semusha aiwa mira hamubuditsawo wachienda wega mune maura sadari uyu ari kutadza ari musha menyu ndizvo muri kuti ngawaende kwawo wega maura sikadari wakatsindidzana kuti siyana nazvo zvigare zvakadaro kubva madidi papotseka hamurasani vakanganisika nditori nerwendo rwekuti ndinofanira kuuya kumba kwenyu saka unonzwa ndikuchema nenguva yangu zvekuti dzimwe nhuna dzese dzamuruda idzi ndikuziva kuti mimi muda kumbovhenekana maoko enyu aya hai haine tsiba ndinoita ndiri ikoko ndinoita ndiri kumba kwenyu iyi uyu abudi dhiba uyu uyu ndichamubata wabichana uyu ndiri kumubata futi haa asi uyu abudi dhiba uyu haiba ibudi futi dhiba iyi izi tichazozviona taikokoko musashupike ba izvi ngeyekumba kwedu iyi handizvoba chasimudza mudumba iyo ihondo yekuye mwana uyu neuroyi huri kutabuda uyo shawi apo ndo hondo yatokonya zvese iyi yatadzwa namambo Marange handizvoba zvekuzosviba kwemusha wenyu zvirimo ive mina kutadzana nemuchembere nyararai katarisa kuno kumuchembere tarisa kuno chimbomira hapana zvaita pane mwana saka nyaya iripo manje chiendai pasaidhi murongani dakutogadzira mishonga yekukupumhai muchingopedza ndokupumhai kuti mufambe zvakanaka nani ndakutaurira kuti pepe madenha ndo zvandati chimbobudai panze mupangane kuti dare redu rabuda pachena todii monzwa mhinduro dzeawa nemi uyo munhu anofanira kuti abatsirwe agurunurwe zvinhu zvipi izvozvo mwana uyo ada kubatsirwa futi mhinduro dzenyu dzamuchanzwa uku nezvamuchataurwa nevakomana awa tochiisa musoro pamwe kuti tochidii totona shona ndikumbira mubvunzo right anga unotosunga ndokudzosere mubvunzo kuna mambo Marange aya akatitungamire kuye panapa chinangwa chedu chai anokwanisa kutsanangurirai ndakanakusimudze maoko ndakanoda kuti ndikujekesere kuti nyaya dziri apa iyi dzakaite mbiri mumusha mwawo iwo pachezvavo mwambozvitaura henyu kuti wane ku mumusha mavo ndo zvanga mune hondo dzirimo dzawo dzemumusha mavo asi pane nyaya yehuroyi iri kobuda pamwana uyo ari mupenyu Asi pane zvese iri pamberi ndeye mwana uyo. Hatidi kuti tikanganise mwana uyo, ngaaende kuchikoro uyo. Idzi dzimwe dzeurombwa hwawo idzi ngedzawo idzi dzinogadzirisika kwete uyo kuti atadze kuenda kuchikoro. Ndiani unofamba nemwana rudaro? Kana imimi mese muri panapa, wako mwana akanzarwa unofara? Hazvinakidzi. Iwe mira, uyu uri apa uyu ndiani wenyu? Uyu une dzakewo dzaanadzo uyu. Uyu akasvipawo nemambara futi. Uyu ari apa uyu haabudi dhiba uyu. Asi ndati aiwa, ndinenge ndichiuyepi? Handiuyi ikokoba mambo wasiripo ne wanenge wangoripo badzi wachinyora ndichibata umambara hwake ndomutsanangudzira nguva yapera ndakuenda kumwe. Asi wandiri kunyanya kurwadziwa pano wamwe wese ndeuyo. Good one. Sure. Ndataura nematare enyu kuti ane hondo yewamwe wafi wasina kufa zvakanaka bawa nenyaya dzakuita sedzakumuka ngozi. Asi dzamuka ngozi kudaro asi chanetsa mune kuchereketwa neuchipitwa uroyi uho. Ndikautaura kuti uyu uri kupumwa uyu mukati memusha uri kobuda chitsinha ari mupenyu sei? How? Ndataura vanhu zvakanaka. Hapane musisi here apa? Ah, nhai comrade, ndapotsa here? Iyo mudhara, ndapotsa. Ndapotsa here? Ndapotsa. Tete wenyu uyu ngaahwarare uyu. Badzi zvinhu zvibviswe zviri paari zvake zvokuti nyaunyonyi. Ah! Ya. Uri kuona kana kutunda nepamachira angu kuda kufumura nare yangu. Cha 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 gatsotsi ako. Une mabasa asi kuti anhu uyai apa tiite zvakati hadi kana bvise mari ka mira iwewe unesake munhu anesakire mbanje kwako muti hambai puchaji ofisi zviri nyore. Anesakire mbanje asitorina mbanje dzacho asi haadi nyarara kani mira nditange neawa zvitete izvo anditi magare pana here dzatotsva so tambo pisa pagaro ndiune zviromba. Ishe pane zvandakandondimbotaurawo pamasoko etakazwa maringe nematare tinawo ya kuti tatopromise kuzi inini nemunin'ina wangu uyu tichapedzerana. Iyo musaisheba iyi ndio anhu iyo wacho takatozwa kuti ndimaikuru wangu. Aiwa iyo musaishireva handiti ndo basa rangu taitotipedzerane pakudii? Aiwa ngasimudze zvombo. Aiwa inyika ine zvombozve. Saka manza ndati imimi chipanganai kuitira kuti ndikutaurire zvatoda kuti tiite. Imimi endai pasaidi mowirana kuti mawirana kuti chii tobva tabva ipapo toisa namba 2. Mambo zvekuti vaitopedzerana iwo kana chingane zvaita ngaadonze akapotsa manje tozive kodonza manje. Donza tozive kodonza ngaaite zvaita ngangoita achibva adonza asi akapotsa manje katikazobana apotswa manje ka atinodzosera iyo inenge iri masikati feya feya manje. Bwana zveusiku zviya zviya feya feya inoshinga ndogona kuatema kana kati mafanisi ngatodonza ka fanga ini katodonza ngatodonza zveshuwa. Bozi kana anondipotsa ndikazvibata basi ndovamhamisa zvinetsi kana ka1 jeri rakagadziri 1 takana basa kadonza ngadonza kapotsa vadza nomama ndiri panapa nditaura indi panapa ndinakabhumuruya unganichabata ende kuna ana angu neana emadzikoma angu. Ana emadzikoma angu akarwara kumusha ndini ndiri mutaundi ana mai kutaundi ndochimhanya mhanya kuti apo napo napo zvoita right obva dzoyo kumusha asi ndichabata ndakatanga kubata ndichakati dzakire dezo asi manje ndakura manje hangachandiri netsiba maita anoita baba kasati kwazi enda kape chikafu ndikachengeta ana manichengeta ba imwe machengeta ba mai angu akafa baba angu akafa 8 ndakapa 84 mai angu akafa 85 ndikachengeta madzikoma angu ari panapa akachengeta ba aiwa ngasati bakanichengeta ana machengeta ba nandisazaa aya ngatobakanichengeta kwete dzotawa ba pamusoro ino naisawira imi mauye mudare kuti ndikugadzirisirei mauye kudare kuti mutitaurire kuti mode kotemana. Aiwa ngasati nharoba. Aiwazve mukoma imi mukanziramba nene mukadzi wenyu munoda here? Handidi. Saka ndizvo kajaaire hasha iwe chinyarara ita kunge wakapusa so wombotipoka isisu masimba acho. Sinzi wakatekaira nambuya wako akambotunda padare. Asori kurwadziwa hondo ndinayo ihombe. Saka iwe chinyarara ndosaka ndati chiendai mopangana newakomana kana mapangana pasaidi mambo munaye pirai mambo toita sei tochiona kufamba. Ambai kuna mambo mboendai kuna mambo mazvita. Discuss TV. Unonakidza zvekuti.